Sekuvimbisa kwatakaita muchikamu chapfuura e, kuti tichataura namama Nyakuponda tinzwe kuti vanenge vachiti kudini e, pamusoro penhau iyi yemurume wavo akashaika. Nhasi uno ka ndochirongwa chatiri kukuunzirai. Regai titaure navo mama tinzwe kuti zvakanyatso kufamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Pamusoro ivakuru mose vanoremekedzwa vose. Eh, ini ndini mudzimai akaponda murume wake. Eh, nemurume wangu eh, isu tiri vanhu vaingogara vachinetsana tatisingapedzi mazuva maviri tichiwirirana kurovana chete ndiri munhu anga akashingirira zvikuru kwazvo nekugwadzwa nemhuri ndakaenda kumusha katatu kose ndichidzoka nekuda kwokushingirira kuti aa ndinogonawo kusiya murume uyu ndonoti ndonowanikwa nemumwe ndonosanganazve neiyeye akangoitawo saizvozvo pamwe zvine zvakatonyanya kudarika izvi ini handidi mitipo yakawanda murume uyu takashingirirana ndofunga kubva ndichine mwana wokutanga ndairohwa kusvikawo musi yawo akazoshaika ndichingogwa chete ndoupenyu hwedu hwatanga tichiita eh, zvizhinji hangu handingatauri zvinhu zvakatoitika chero dai ndikacharondedzera mhosva ndakaita handirambi asi inini murume wangu ndaitomuda asi nokuda kwokuti ndakanga ndanyanya pamwe ivo rimavo rekwangu kana kuti kudiwe inguva yanga yakwana ndokutoravo huni apo dzandakanga ndavhuna namaoko angu pamukute uyo ndobva ndatoregerai ndidzorere Ndaitomanya zvekuti inini ndini ndikade ndakafa. Ndaive pamukicheni umu ndakadonha negotsi ndichibva vakandisundidzira kudai ndobva ndadonha negotsi ndobva ndamboti zii ivo vakaramba vakanditarisa ini ndakandotusha kuti kuchii chaitika ndobva vazonditi mairineti mairineti sanda handisina hangu kudi kufa ndokubva ndangozoona kuti ah hondo zvandandaitiwa saka pavakaona kuti wamuka ndobva tatanga kudi kugwa papo eh, zvinhu zvakaitika hazvo handina hangu zvandingarondedzeri zvakawanda nemusi watakazoita kuti baba murume wangu ashaike takangogwa saizvozvo nezvinhu zvisina nebasa rose kuti wapfekerei mapushi angu takangogwira zvinhu zvisina nebasa rose sevanhu vakanga vagara vaine basa ravo eh, inini ndakamanya paakandirova ndakamanya ndikadai ndikadai ndikatora huni ndikati a ah, nhasi ndotokurovawo ndozvandakaita ndoda kutaura zvandakaita zvandaitaura nezvandakaita nhasi ndokudzoreravo ndokubva ndatora huni dzaive apa dzemukute wandakavhuna apa namaoko aya ndobva ndamudzorera saka ndichidzorera ini handinawo kuziva handina kunge ndangotiwo ndorova papi ndakangorova ndokubva murume uyo ambotiwo zee ipapapo pagomo iro ndakumanya ndakadai ndokusiya wakadaro ndakuzoziva zvakaitika ndobva ndamanya ndokuenda kwavatete maisipiwe kwaive nehumwe yaiveko Ndakasvika vokuuya chokwadi. Ndakaudzawo vakanga varipo kuti zvakamira zvakadai. Chokwadi chakanaka hakuna akada kuuya pano kuti azoona kuti chii chiri kuitika. E, hama dzakanga dzichitohlava. E, ndakaenda nekuvana vangu. Tina kutozovata pano takavata kwambuya. Mangwana makuseni mwana wangu uyu ndiye akazoti ah mama moyo wangu uri kungotinda kumba. Ai, ndoenda kumba. Ndikati, "Kwete, unonorohwa." Uye akati, akaita nharo, akati, "A, mwoyo wangu uri kunzi inda kumba." Uyu mwana uyu akabva auya kuno, ndiye ndokuzoona baba vashayika, ndokumanya kuna mai vake ava, mai Lucas. "Mai, handei munoona zvakaita baba." Mai Lucas ndokubva vauya nemwana uyu, ndobva vaona zvishuwa baba vakadi vakashayika. Vakauya mainini naiye vachichema kumba uku. Asi chokwadi chakanaka ndechekuti hama dzakaramba kuuya pano kuti vazoonavo kuti chii chiri kuitika. Pakanganduma maipuri vakatoti, "Ha, kumba kuri kunyaita moto, asi imba iri kutsva." Indakanongoti hameno. Saka takatohlera mabhuku omwana uyu anga asiri ake, aive eshamwari yaive mumba, eshamwari yake aive mumba. Ndo atakatohlera kuti akatsva. Iye achati mabhuku akatsva sei? Atsva sei? Nyika yoziva kuti mabhuku omwana uyu atsva. Atsva nokuda kwei? Ndo atakatohlera. Zvimwe zvose zita hatisina basa nazvo. Vakapisa uhwo zvana huku izvo, hatichinei nazvo. Magemenzi angu ini akapisiwa ose. Ndikautanga kupiwa gemenzi naMutsai Matekenya, ndiye akazondipa gemenzi rokuti ndindise kumasowe. Ndingangoti aiwa ya. Hongu, matsanangura, asi pane nhau yandisina kunzwa kuibata kwenyu apa. Nhau yepoison yakazopinda sei umo? Ini nhau yepoison handidi kureva nhema, nokuti ini ndanga ndava usiku utatu, handiti maona? Ini ndanga ndava usiku utatu kuti ndizive kuti kune vakamwa poison. Inini pfungwa yangu yanga ichingoti huni iya yandanonga ndo yarova munhu, yandarova murume wangu akaita sei, akafa, handiti maona? Zvimwe zvese zvinanga ndava munhu ranguva ganda. Nekuti pfungwa dzatanga kupinda mupfungwa dzangu ndedzekuti pamwe makatora poison kuitira kuti vanhu vati ipoison yamuuraya, nyaya isauye kwamuri. Hai, poison maive paive nemombe yaigwara, ndokubva ndakumbira mushonga wemombe apa pai hama yangu inogara apa, ndiwanga uri mumba umu. Wakanga urimo kare? Ehe, wanga uri mumba. Uyu mufi asati afa? Mufi asati afa. Ko ndanzwa kuti mwana anga achiti akaona furo pamuromo. Rakaonekwa here furo iri, kana kuti anga amastatements emunhu ashaika? Ini ndingareve nhema ipapo? Zvose handazozviongorora nekuti ndanga ndatova mudzimu dzoka. Aiwa, maita basa, mama. Ndofunga manzwa zvatsanangurwa namama zvakaitora nzvimbo musi wacho iwoyo. Rufu dzimwe nguva kana rwada harwo runongouya, hapana anokwanisa kurudzisa. Zuva rinenge ratokwana, asi makwaniro manje ndiwo anenge achisiyana siyana. Hatina kunge tabvunza zvakare kumhuri ino kuti hakuna here vakambofa mumashure umo nerufu rwekupondwa, nekuti dzimwe nguva mhepo inoramba ichingotenderera iri mumhuri. Uyezve manzwa pachirongwa chatakakupai chiya chiya, makanzwa vachitaura kuti takatofara kuti ndewedu mwana afa, nekuti dai afa ari mutorwa ingadai iri mhosva. Naizvozvo vangadai pazuva ranhasi varivo vari kutoripa. Saka ndo mamiriro akaita nyaya, mhuri yeZimbabwe. Tongai tinzwe, munotiwo kudini nenhau yakadai? So ndo pagumira chirongwa chedu chezuva ranhasi. Mune ramangwana ka tichakuunzirai mhuri kumusha kwakwamama, kunova ndiko kune mhepo yabata, tinzwe kuti zvakamira sei. Andrew Neshamba ndo zita ramunondishedza naro. Ngatisakadei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.